Dokaiti mbwe mabuja atauya nonhaudzo manhoko dzozoro chipfumba mwedzi uno wa Zvita. Nyasi tiri kutanda nokurangaridzana mabi angu kuti chirwere chodziwa mupengochi chinoramba chindosimuka sekusimuka iko chaita mazuva ano. Wazhinji wari kundoti penoidziwa asi ndiro rinotonzidziwa mupengo racho. Ipapa zviri kuoneka kutoti wanhu wari kuramba wachienda kuongororwa kuti wanacho chere, wari kubva watobatiwa kuti wanacho. Ukandoona wambwa kuti unokadziwa kari kuda kunetsa, gonatira nokuita zvese zvinoita kuti ureke ugohwara. Tirambe takapona takachengeteka. Bato reMDC Alliance nyasi riri kuita nyaya yokuja richiunganidza mari kuitira kuzobatsira vanotambura. Chamisa wari kutungamira yavari kuti annual presidential dinner, iyo yavari kuita kuti waunganidze mari kuti vanhu vanotambura waribe wagokwanisa kuboyawo chouwiri panguva yekisimusi ino. Aiwa, tinozvitenda dai waramba wachienderera mberi nguva nenguva. Bato reMDC Alliance ragoti Chamisa wakuda kuenda kudunhu ropakati nopakati ponyika roMidlands province kuendako maira ikweyo koringa nokureketa nevanhu vari ikweyo. Wagoti iwo paribe munhu achagona kuwamisa kuenda ikweyo izvezvi nokutoti wari kunhadzirira kuenda kwawo. Tatomirira kuti tigomba kuti vachaenda rini kana kuti vachange vachidini, tichange tigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. Jacob Mafume kwaya abenhuka pokare kuhofisi kwache kwaanga ambomisiwa kusenzako. Kwaya anga amisiwa basa kwemazuva 45, saka apfuura iye atobenhuka kubasa. Ari kutokurudzira achewa kurohurumendewo kuti wareke hawo kuramba wachindozvinetsa nokuda kumimisa basa, nokuti iye akatovhoterwa nevanhu kuti anga aripo paari ipapo. Ichokwadi heno kuti zvichachinja chere. Wokanzuro yokugokwe kwaizvezvi vanogona kupinziwa mushishi nokuti wakagobhadhara kambani isingazikamwe kuti iunze zvinhu zviribe kuzikana uye zviribe kuzombouya. Mari inoita mamiliyoni 5 chaiwo mari yomunyika, asi izvi aisafanira kudando. Idi chakatoita kunyangaritsa chinhu ichi nokutoti ndohori chaiwo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda kupi. Gurukota rozvomutemo munyika Kazembe Kazembe kwaya agoreketa iye kuti atoita izvezvi kunatsa kutoida kuti Law Society of Zimbabwe ibisiwe nokutorehwa masimba ainayo. Ipapa wasenzesa rimwe gweta ririmo munyika kuti riende kumatalodzi mhosva kuti mutemo wakaisa Law Society of Zimbabwe unoritadzisa kuita zvinhu zvaro zvarinoda. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere, ticharamba edu takaringa kuti zvinopera sei. Kwai Joseph Nemaisa ndiye mumwe wavanhu wanga vari kunenedzerwa kuti wagoba mari yemamiliyoni 2 ano 900 zviuru zvomadhora okuAmerica yakabiwa ZP Bank kutanga kwegore rino. Ipapa kwai vanhu vairi waagouraya wanga wari vamwe vanhu warimo muchikwata chokuba mari, wanga wakatopuwa bhero. Heno kuti wakagopuwa sei bhero? Imo muchinzi munyika medu munopuwa babhero vanhu vanoita zvokuba wakapakata. Ichokwadi kuti pane nyaya itoripo iri kuzikana kuti ndoipi novazhinji, asi paribe chinoramba chakawikika kusvikira narini. Iye Joseph Nemaisayu kwai ano nhoroondo yokugoita zvinhu zvokukuba vanhu zvisiri izvo, zvokutoti makunokuno yano chaiye dheri chinguwaya. Ndiye mumwe wavanhu wakagokubiwa naye zvinotorwadza, kunyange noana mutongi chaiwo waribe kukufara nozvaakaitazvo. Ticharamba tichiringaiko zvinoperera. Kwai Wingidi awana mubayiro weinonzi Accountability Music Awards of Africa. Tiroramba tichimutenda. Kwai chimbo chache chokuti njema ndo chagoita kuti apuwe mubayiro uyu. Aiwa, izvi zvakanaka, dai zvaramba zvienderera mberi. Tatomirira kuimba kwache pokare. Mune imwe nyaya inofadza, kwai inonzi Fly Safe yakwanisa kuenda kuguta roHarare pabodzi nokumapopoma kuVictoria Falls. kuHarare inenge ichienda mazuva ese, kuVictoria Falls ichienda katatu pasvondo. Aiwa, tinozvitenda. Tondoimba kuti zvichaderedza mitengo yokugotekaira nondege dzi, tirambe tichikwanisa kugokwidzawo wana mbuya wedu ndege dzacho.
Kwai mumwe anonzi Augie Cluff akubenuka kuZimbabwe mushure makore 25 apo akasiya paaigotengesa mugodhi woFred Rebecca. Ipapa kwai kubenuka kwache, abenuka ari kuda kuti aende kumuzarabani koona kuti anokona chere kugoboyawo nzvimbo yokugoita zvokuchera mweya uri kuda kucherwa ikweyo. Ticharamba takaringa kuti vanomubvumira chere kana kuti vanomurambira. Dhanya Muzinda atifadza anzino bepanhau kana nokambani yoBBC, mumwe wevanhu 100 pasi rese wevanhukadzi wanokwanisa kuita kuti zvinhu zvichinje. Aiwa, tinomutenda tichimurwera manja tichiti zvirambe zvakadando. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwaiwo chidiki kuMarawi wagoita kufinhiwa naiye mufundisi Lazarus Chakwera ari mutungamiri wenyika zvokutoti wari kutoita zvokuratidzira nyasi wangu wakaita kuita kuti svarara chaiko kuzara muLilongwemo. Wari kuita zvokuratidzira kuti upfumi hwanyanya kunyangaritsa kupfuura izvaakatora hwakaita. Tichagokunyepai ipo zvinenge zviri kuitika kuti zvinoramba zvakadando chere. Mumwe aimbova gurukota rezvokujidzana nedzimwe nyika kuZambia, Joseph Malanji, kwai asungiwa nonyaya yokunzi ano zvinhu zvaari kufungidzirwa kuti akazviboya nouori zvinosanganisira chikopokopo nodzimba dzakawanda. Aiwa, kana chiri chokwadi ngaasungiwe. Taneta nawo vanhu vanoita zvakadandi. Kwai kuItali wakuru weikweyo wagoti kambani yoAmazon inofanira kubhadhara bhiriyoni 300 wemamiliyoni omari yokuAmerica yochoupenzi nonyaya yekuti iri kuita zvokudzvanya makambani maduku. Aiwa, tinoti izvi dai zvaramba zvakatodando peno wangagonawo kuita kwedu wakakoperawo zviri kuitika Econet ingarambe inogona kureka zvainoramba ichindoita zvokuramba ichindoita kudzvanya makambani nokudzvanya vanhu vanoshaenzesa Econet yo. Kwai kuEthiopia wagomira kupa vanhu zvokudya nokuti kwavanochengeterako kwakagobiwa. Paribe agoziva kuti chinonakira chimwe chii. Vanhu unosaya kuti kohokonai kuenda koba dura rikudyiwa nomunhu wese hunhurudzii. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere. Kwai Boris Johnson anokamwana kochipiri kokutanda kakauya mugore rapfuura mwedzi wachikumi chaiwo zvokutoti vanhu vazhinji wavhunduka nazvo, asi tongoti makorokoto. Uyu akambotamba nhabvu Pele wekuBrazil kwai apinziwa muchipatara kureketa kuno. Tomushuvira kupona kusvino makunokuno yano. Takadaro zvedu tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.